Amwe apa tatozoti microwave iyi ngaibve kwairi kuseri kwainge karongedzwa uye enough ndatozomupa zvangu inini because atoti ari kuflya kusora mangwana indiye ndisipo saka iri ramuri kuona iri ndo yatachigadzisa izvizvi tisarudza apa handizondotanga am confused kuti takakurongedza here kana ndotanga kutsvaira kana ndozopedzisa nekutsvaira tozana kutsvaira izi andanoite ndomandira nongoziita here ndokuti mwana asazoba zvinhu zvakanasatoda kuzvirongedza zvakanaka uko zvakangoti njarandani hazvinambowandisa guys ndozvakatinga tingira tikati tione kusvika yakapora zvina basa sotamburadza sofa yapaikira handizaudaisa maspice akawanda zvakaita ndangocheka zvimagariki zvichibva ndazvikwatisira zvese zvakadini saka ndo nyama yake aya mawages andaita kuona saka pane 1 pani yasara ini ndatenga zvimalanchi so ndatenga zvimalanchi zvangu umuchasa mashi saka mubox I thought kuti ndinofanira kuisa zvinhu zvisingapwanyiki. So guys, let's bake together. Nasi ndovatana 1 nonye naro ndamunyengerera kuti asaekera kuti asanovati saka dhai manje aidzanzi kuchikoro kwavo havabvumidzwe inozvi mazowe orange crush iye apa ndakamufonera last time aiti mukaka inoziva zvekutenga nezvakawanda ndakambofanira kutombomutapudza ndakaubakwa ndokutombo ndateta zvekushandukira hembe dzangu dzese because ndanati nezvinayo iyi zvingatozoekera so apa nakumira musha mamwe masaga anikuona arikuya achipikwa mangwana nevanhu ndoti tasogadzira usiku huno zvino ndipiwo zvaicho changu chibhoneti ndisunge tagadzira usiku huno saka nekuda kuti tagadzira usiku huno ndatoti kune muroora kutora kuti mangwana shati vanhu vari muno mukazadzati vane maflu ine ampraying kuti ndisaibata everyone ane maflu muno saka ndikavata ndikazoti ndinomuka mangwana ndichirongedza ine zobva na 1 pana munozviona asaiwa neraisi raisi ndizuku amondopedza nguva inaiaa ndikai ndichiona kuti zvinondambva kuti chii asi zvekuti munhu anenge asina chikafu zvinhu zvake handizviti ndopakapedza sarungana ipapo hana ndizvakachikudzai zvakuti zvinhu ngazvisepaipo unoekera imwe rori one inoitosa unomadiwi ose because chikafu nemasepa hazvifaniki kupindana pana nonakutasa expired date zvazvisangana sefi chikafu chacho imomo sikatoa kuti sefi madzo zvese zvimasefi nechii zvotinda mazvo zvinhu azvipinda mubepa razvo zvaserinya ndakanyengerwa mutana iyasinonhukuita sepeshini this one itakuta mumachinigi sefi sipo nemachipolichikosviri ndinazvo zvisa kubhokisi oh my god nhasi mwaringa ndovhunika musana wangu right mapeni anofana kuenda nezvimwe zvinhu nanitsvaka kuti ndakazoisei maekera nango zvakaoma nhasi vavatana 1 ndozvazvinoita muroora right this one
guys ndo yake anoda kushandisa mangwana kumasports saka tofana kukasira kusvika ndo dzandakaiswa nawo achikunotarisa kuti dzonzi chii this ones ndichatokuradza yangu jaketi rangu nhasi pakatoipa then and some of his stuff zviri muzvimaswet what aisa zvinhu zviri delicate mapeni ake anenge awandisa futi pane mamwe andandinawo mumota andaiswa muchipepa chawo ega andipipisa handisina pamupipisa handimese zvakadai nemasaga ako pakatoshata so I'm thinking kuisa zvinoti pwanyike zvakaita sezvinhu zvinobata sei togotika nepadai chise zvakakosha akofana kuendeka handiti andikuda shuga sataisa shuga then salt ndinotanga isaipita kungoisa futi mabhisiketi isaikira anofarira type andizviona. Let's bake together guys, for the people we are baking nango zviri zvishoma satoisa this ones anomafarira kana kabhochkoro mangoisa 1 because anganzi so chocolates a tomato sauce. So I'll follow this one as well. So then cascades. So once again, last time patakaita kafunction akangama ikeke rake so ndaenda kupick and pay ndinomutsvagera this one fruit cake sandogona mbonidai apa kusaidi mabhisiketi ndoisa akadai so handiti nekutadza box topera moto nechi 20 10% ebhisa pakabana basa saka then another sugar because achitoda sugar tazidayo mukati so tinombesa ikadai almost done. Simple jazz yakaitwana perfume dzake andodi amaperfume nekuzvisunga nokuyaiko kani asipo chongoisa muhwani chasunga kusanganisa sipo neikira then we do this in the fabric of chamada ukaka ukenzemuka chibhokisi ndakaba mumwe ndichifunga kuti ndochanoda haufariri autodai mayogati edu amboputika so mayogati twamaisa pepesi then I've got ish inozizve ndibatira zvamaikira poloni saka manga matotanga let's bake it together uchikanga wazara chinhu chonzi chii nditande box betafuna kutozvipedza chiboxi todaiwo so saka ndambomisira like maybe ndida kudya toda kunyanya mubox ndokotoda achida kuti mangwana takuenda vakutotanga azindine nenyimo nezviyo kunadhaya guys muchagoma kutondiziva kuti munhu wezviyo nenyimo aitasvakira papeki yedu mabhox akandiwa anenge akawanisa zvinhu polonike ichaenda divi iri ona zvangu poloni tokuitsvagira pakanaka haizodi kunyanya zintintinti right aya
tikuna mabudisa kutani Zokumira uzopinda. tabudisa Kurechi? aya Aya, kumabudisa azogona kunovhairira vamwe. ndovafana kuzoratidza vamwe makadbox uzokuda kuda makadbox Uzvishobeni. Uzorisinde. Yes. mwana bva achembe Yanozoona. kuti zvino masekiri Asi pese panodarika mwana vanachini. saunokudiriti Video zivi. kamba Hadi malebdobereko. ateko ndimubereki batawo zvikira nozvo mwana dhairi chituli chazi wakambosiya dhai ane dhingerevi Anotengesa. haatengesi mama dhairi anenge achitoona kunge ari kumwa mvura hana mama ndayakauya anogudubudza gudubudza zvese imomo Nimavisi nimavisi. mavisabva kunandochii Adaona kachibva gadhi. saka atatia kumasunga akangodera ndizvo zvatosunga takadero tachimboisa pakadiwa akuti manje isa papa ita 2 izvo zvisina basa zvimwe zvazvo zvatokuti zvisingapinde muzvodii Uzvona. zori maningi Yekumdauro. Ndiri ndingoti dzoka. zvazvo zvangu zvidaroko Zvizareka. Mana maeya. Ndaza zvose ndere next day. aiwa sasazoiaienda Ndonga matishu vechingori kana wakangoshandisa kavhurwa tosiwo tiri. Wanda zvo. Ndipo pindori. kupinda zvekuti uramba ongopinde Ngoma ndano matenda. chimbinda zvetipedzisa Ndaenda usiro. Pindewo. pinda ndipedzise chimumira Ari tose wakaninywa kumwana wako. anoda kutopedza ini Yes, unongopedza. Ona zvese kuona zvopindezvo. zvakutopera wani Chigaiwa yese navaini. Niro roda kuita kuti. Ozvipindo. Maite basa. Zoga. Zoga iri. vanogadzira mapesa teri kapu yake yatamutengera yekusara kapu chamisira kuti nesipunu vanojekisa masuru amapeni ndada kutomakanga mwana mwari ndikanimaise apo zvokukureza right chiuya sinochazvaita sei aya achapindi achakwana angodayo so asaikangama apa ndokadaka kunoti kuza ndisi kuda kuti ishishi ndichangoita ini domasi necarrots chete. So this is it. Yeah, 1 second. okay. Rice yari chodi. Ndichoita ndatopedza ndoita sei toisa supa maiki ranonga tonovata. Anongopedza kungoisa zvinhu zvangu zvovatovata. So ndo aya ndambomasiya kuti abome bome. Ndozomaisa muchilunch. Pedza ukuta zvadiki neripapura takubuda mangwana usiku ukasatoikanga anozviona piseji wachizonditiza tinitisho mujusi myself too. Well, yeah, this is the new milk. I should have one.
seriyo done.